Davita wakatamba kusvika maila popota mirie mundo kuimba nenindo tritse social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Vanhu vada kungotanga gore 2021 vada kungotanga nemusindo vakomani vasikana vachiona atiti vatotanga kutoperengeshana kutokurungonjana ameno 2021 ameno handizive kuti vada kuti tipedze gore zvakanaka here. Gore rakatanga zvakanaka vakomana right. Chiteerera kana ungosati wasubscribe pa this channel, I kindly ask you mzukuru kuti chidi chisubscribe, turn on your notification bell kuitira kuti pega patinoupload a video you will be notified. Handiti ndichida kutenda ine support yese yamunopa pa channel penyu basa richienda mberi. Tirimo mumastreets esocial media gore ndiro 2021. Handiti ndichitoti makorokoto nekupinzwa mugoredzwa kwataitwa vazukuru vangu. Handiti ini pamwe nema. Handiti so zviri sei, zviri kufamba here kwese kwamuri, right? Takazoonawo Prophet Passion Java. Ndine link randaisa pa first pinned comment. Unoenda zvakare unosubscribe ku Saint Trending TV. It's our baby channel iri kukura. Handiti so ndo pane link remashoko akataurwa naJava. Java akazotaura akati zoni gore reri rudawo zvinhu zviri nani, rudawo vanhu vari nani pa competition yake wehompingaudho. Handiti zvikanzi noti zvana maititi vane fesi inenge yekiti naDJ Towers nekutukana vana vachona, but handifunga kuti anyanyotuka because maititi anti vanozviti cat family ndosaka angoti aiwa samaititi vane fesi yechikiti naDJ Towers akati ugo zvake so tazoonawo maititi DJ Towers abva azotaurawo mashoko anonyatsira tisingagona kutaura panapa. Handiti azotuka Prophet Passion Java. Maititi ndo azotaura wakati akakambwa akanzi dai kachingofa kushuvirana kufa kutovuti dai kambwa kakafaka ndasara ndisina anondishungurudza. Handiti ndo wisho yamaititi mu2021 kuti dai Java adi ainda amene kuti munozvoonawo sevazukuru kuti kunyangwe tikanetsana mastreets esocial media munozosvika pakutaura kuti ningi dai afa zvakanakawo here. Also iye uyu wekudena mukomana uyu iye Java kudena kwaari kuita vamwe zvakanaka here. Na DJ Towers dai waita muzukuru wangu ndoiza kuti unoona video rere, dai waita usingataure zvinonyasira kuitira tinge tiri tinodudzawo vanhu kuti wataura kuti kudi. Handiti zvinyadzi panapa po hatipromote vulgar language. Handiti so ngataura nemacomments kuti what do you think nevaviri ava vatanga zvakare kunetsana sekunetsana kwavakamboita gore rakapera nyaya dzavo dzikasvika kure. Ngataura noma-comments na-Uncle Saint the only Zimbabwean sekuru. Ndini sekuru Zimbabwe sekuru Zimbabwe vari panapa. Ndibva tachi much love.